lekesani kuswengerera ruwai panongonya vaudza kuti muri kuona Monya Rebecca Nyemba Bota Posi alongside Monya Reba Gokwe Keda Mona Katuka Koteshi Po Rigidi Vu Ayaya Hapana jitindo panoda jitindo hapana jitindo Joshua hapana jitindo panoda jitindo hapana jitindo Joshua hapana jitindo panoda jitindo hapana jitindo Joshua po Rigidi Vu nasi makabatira kwa muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza kweziri kuitika matima navasenyika ino ndiri kureva muri yeZimbabwe nyaya dzateka pakati pano ine nyaya dzandinadzo dziri kuitika pakati pedzimbe kutendera pakati penyika ino ndiko nyaya dzinokwanisa kuitizvo dzigobatsira vanhu mukati mezororo nyaya yakafanira muri yeZimbabwe yandinayo mukapinda pakafanira nepamusika pambari pazuva ranhasi muri yeZimbabwe kufamba nemotokari zvinenge zvakatooma uyezve chandinotenda muri yeZimbabwe ndiri kutenda mukoma KB mapurisa yedu ZRP Zimbabwe Republic Police iri kushanda zvikuru sei mukati menzvimbo yendasvika yembare musika haiwa pari kubatwa basa zvikonzero zvokuti izvo mabhazi akawanda vakanhu vakawanda asi nyaya ichiitika ndeyekuti izvo pane motokari dzinouya kuzosiya vanhu dzichidzokera musika wemabhazi i-one way unopinda une gedhi rekupinda negedhi rekubuda gedhi rekupinda siro gedhi rekubuda nayo ndizvozvo saka motokari inokwanisa kubva kugedhi rekubura ichienda kugedhi rekupinda inenge ichitori wrong nokuti iri kusangana nemota dziri kubva kwechokwadi neiyo iri kubva kwemanyepo right so zvaita polisi nhasi ndokubva vagara pasi izvi mukoma KB zvaitwa nevanhu vanoshandira munzvimbo ino kwenguva yakareba regai ndikubatei muromo timbonzwa kamashoko anotevera kubva kuvasawira vedu veMinistry of Health and Child Care bugwele kwekolera bugwele bani kolera bugwele kunobulawa kwazvo kunothama kuti nhu atihisiwe nentumbu kakale kuzvagwa nebacteria inoyi Vibrio cholerae inopalalira chini kati iyo kolera bugwele igogo kopalalira nedlake nenen'wavula isimbuyanana inazvikonyana ndizvipi zvilakidzilo zvekolera kolera bugwele kunodilikaniwa kunota kuti nhu atihisiwe nentumbu kwazvo epfa kene esingapfe kotola lubaka kupakati kwemaawara aligumi nakubili 12 hours kunda kumahuba mahanu kudze zvilakidzilo zvobugwele igogo zvibonakale pano kule kwedla kukwe kene n'wavula inazvikonyana zvinothama bugwele ndizvipi zvimwe zvezvilakidzilo zvobugwele igogo ihisiwa nentumbu kunavula fa sagadzikana muntumbu wadziwa nentumbu wadziwa nemaboko kene nemakumbo apabusalapiwa bugwele kwekolera kungathama kuti nhu afe ngompanga wehaya vula mombili njinji ikokutikala pakati kwemaawara mahobanana chose nhu apela vula mombili ungadzibilila chini bugwele kwekolera ngula maboko awo nevula inasepa kulivula mbuyanana kakale usanu wabhata kene vakanya zvodliwa ngula maboko kule kwehingisa ching'umbana kene batsanu unabugwele kwekolera ngula maboko n'wavula yakalongwa anti kene yabilisiwa ngudza michelo kene zvimilivo nevula mbuyanana bika nedla zvodliwa zvichadziya muse kwavana hama na mimwedzi pasi kwemihanu chinhu chikulukulu kolera itodilekwaniwa nemwisa mwana ohamu ndilambeli umwisa mwana uwo hamu koga uthama igogo nezila mbuyanana baneleveswa lekuti awutobhata vamwe vanhu mavoko kwazvo kuntha dzinohangana vanhu bekuvungana kwazvo kulufu na igogulubaka kunathubuka kwabugwele kwekolera osepana lufu kwakafanela tungamigwa nenu unohinga kuna zvokuchilo longavula yose muzvidla zvubuyanana kakale zvigale zvakahaligwa hambwa ngailahwe nezila dzakatambunuka mbuyanana kwazvo dzinova dzinothama kuti vanhu vazvidzivilile apa ukumbulila kuti iwe kene umwe unogala mutha ya unogala una bugwele kwekolera labukila kukilinika ipedlo nekulibilidza kakale ubudze bezvokuchilo nokhona wana bhatso kakale nelidza hala isinandilipo yelutabeko zvokuchilo nelekwa kwakanaka kwevana inoti 2019 eihingeni pano pangompela kuti tidzivilile kolera matama iyawa mawatulikwa nebelutabeko zvokuchilo nelekwa kwakanaka kwevana nthawe ziri kuita kudiyana 6 minutes to 11 ndo pafika nthawe pale manje baba Isapeo ndambokubatai muromo tichimbotengesa manga muchitaura nebasa rakanaka riri kubatwa nemapurisa nhasi pambare